Mwana akati anga ari kumba anogara nambuya vake kumusha. Saka ini ndinoshanda kuHarare. Saka musi weThursday vana vechikoro 3 havana kuenda kuchikoro. Vakabva vadzokera munzira. Ndobva varonga nevakadzi vakuru vairi vakachinjana varume uyu achirana nemurume uyu achirana nemurume uyu achita chihure. Saka nyaya iyi yakabatwa. Saka uyu mwana wangu inini akabva aburitsa proof yekuti vanhu vaita sei vaidanana because akanga achizviona. Saka vakabva vagadzira nyaya ndobva vamutora kumba kwambuya vake vakati uya utore muriwo wokusima ndobva aenda. Saka vakabva vamupinza mumba kuma 11 dzemakuseni vakazomuburitsa kuma 3 vairova vachitikana vakamurova akanga afenda wodira mvura vakamurova katatu vachidira mvura vakazomubvisa hembe vakamuburitsa mumba akadaro akafamba akauya kumba kwambuya vake vakamubatsirana because anga asagone kufamba asagone kumira vakasikomuradzika panzira. Saka ini ndakazouyawo tichiwana mwana asingagone kufamba achikana akumirawo doni. Ndanzwa chinzanzi zvoni Mr. Ponya tivanga vachitaura kuti nyaya yaitikira kupi tiudzeiwo kune vari kuziva kwaitikira nyaya vakana paine vari pasocial media vanogona kuposta vachitaura kuti nyaya yaitikira kuhwedza kwamunyoro kwamupfuuri pamba patiraimo chingwena kuSt Clemens kuchikoro ndokwaitikira nyaya izvi kana kuti vanogona kuti bata panhamba dzangu idzodzi vanonga vachida kufona Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakarike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwagara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takuigirai nyaya yaburitswa Zimbabwe Republic Police iyo yabuda ichipa an update on a viral video yakacirculate on the streets of social media. Apo pane vakadzi vakabuda vachiabuse mwana vachimurova ari naked asina kupfeka reZimbabwe. Hazvina kupera mushe zita rapi yabata basa vakadzi ava vawanikwa vakadzi vekuhwedza vawanikwa veku village yemupfuuri vawanikwa ende vasungwa kutaura kunoku vari mumaoko emapurisa tichingotenda zita rapi nebasa ravabata mureZimbabwe vaburitsa an official statement zita rapi pa-X handle yavo vachitaura vachiti zita rapi press statement zita rapi update on a viral video circulating on the social media platforms, and the reference is made to a post on the Zimbabwe Republic Police X handle on 10th July 2024 on a viral video circulating on social media platforms in which a female victim is being assaulted by a group of female suspects. And the Zimbabwe Republic Police confirms the arrest of Inzwai Mike 19, Rudo Manjere 17, Lili Rosi Munyoro 16, Lilian Chido Munyoro 17, Sandra Vombunu 17 on 10th July 2024 in connection with the case of aggravated indecent assault which occurred at Mupuri village, Wedza, on 4 July 2024. Investigations by the police revealed that on 4th of July 2024 at 11 hours, Rudo Runjere, Lili Rose Munyoro, and Lilian Chido Munyoro lured the victim, Mavis Mada, 18, to Inzwai Mike's homestead at Mupuri village, Wedza, on the pretext that they wanted to give her vegetable seedlings. The suspects locked the victims in one of the huts and stripped them naked. The 5 suspects took turns to assault the victim with switches and went on to insert 3 sticks into the victim's private parts whilst recording a video. The victim fell unconscious and the suspects poured water on her before freeing her naked at 1500 hours. The arrest of the suspects led to the recovery of a Vivo cell phone which was used to record the assault incident. Inzwai Mike is detained in police custody while the other 4 suspects, who are juveniles, have been released in custody of their parents, and they will be taken to court for the due processes of the law to take its course. The complainant is alive and is currently receiving medical attention at Mount St. Mary's Hospital. The Zimbabwe Republic Police implores the public to settle disputes amicably without resorting to violence. The law will take its course in this case without fear or favor.
ndozvabuda zvitaurwa nezveterapi muri Zimbabwe. Ndofunga ndize video iro rinorwadza rakashamisa vanhu vazhinji, vasikana ava vachiabusa mumwe wavo muri Zimbabwe. So ari kunzi akanga afumura chihure chakanga chaitwa nevamwe vake muri Zimbabwe, vakamubatirana vakamurova. Ndofunga vanhu pasocial media vakabuda vachikumbira zeterapi kuti ifambire nyaya idzi. Manje kutaura kwatiri kuita, vatatu ava vabatwa vava mumaoko emapurisa. Ndofunga muri kuonera picture riri apo, vasikana avo vakabatwa. Those are the ones vairova mumwe wavo muri Zimbabwe. Nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa. Ndofunga polisi yakaita action mushure mekunge pane an audio yakacirculata mastreets esocial media, mai vemwana uyu vachitaura zvakaitika, zvichinzi vaimurova asina kupfeka, zvichinzi akafenda, paaifenda vaimudira mvura. Chitiko ichirungu chakatanga muma11 makuseni kusvika kuma3 mazuva rodoka vachimurova muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi. Toda kungotenda zeterapi nebasa ravabata mukufambira nyaya iyi. Toda kuti mungonzwa amai vemusikana uyu vachitaura chiitiko chakaitika muri Zimbabwe. This audio inova yakonzeresa kuti vaonekwa vachibatwa vasikana ava. Tudze toda kuti mungonzwa mamadzi zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Mwana akati anga ari kumba anogara nambuya vake kumusha, saka ini ndinoshanda kuHarare. Saka musi weThursday vana vechikoro 3 havana kuenda kuchikoro, vakabva vadzokera munzira. Ndobva varonga nevakadzi vakuru vairi vakachinjana varume, uyu achirana nemurume uyu achirana nemurume uyu vachita chihure. Saka nyaya iyi yakabatwa. Saka uyu mwana wangu inini akabva aburitsa proof yekuti vanhu vaita sei vaidanana because akanga achizviona. Saka vakabva vagadzira nyaya, ndobva vamutora kumba kwambuya vake vakati uya utore muriwo wokusima. Ndobva aenda. Saka vakabva vamupinza mumba kuma11 dzemakuseni vakazomuburisa kuma3. Vairova vachitikana vakamurova, akanga afenda odira mvura. Vakamurova katatu vachidira mvura, vakazomubvisa hembe vakamburisa mumba akadaro. Akafamba akauya kumba kwambuya vake vakamubatsirana because anga asagone kufamba, asagone kumira, vakasomuradzika panzira. Saka ini ndakazouyawo tichiwana mwana asingagone kufamba achitikana akumira odoni. Ndanzwa chinzanzi izvo ni Mr. Ponyati vanga vachitaura kuti nyaya yaitikira kupi. Tiudzeiwo kune vari kuziva kwaitikira nyaya vakana paine vari pasocial media vanogona kuposta vachitaura kuti nyaya yaitikira kuhwedza kwamunyoro kwamupfuuri pamba patiraimo chingwena kuSt Clemens kuchikoro ndo kwaitikira nyaya izvi. Kana kuti vanogona kuti bata panhamba dzangu idzodzi vanonga vachida kufona